pamusoro edare ndauyo nenyaya yabhuku kanyemba gereza uyo akasungwa nedare ramangoti namoni rekuvaka zvikunzo kwemutemo anobva muvileji mamurori bhuku kanyemba gereza ndonhawendanaye ndare menimamo Ngapambe. Ndichakumira bhuku kanyemba gereza usimudze ruoko rworudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini bhuku kanyemba gereza. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko basi. Unongova ndokupirawo kuti wamamboshambora usanangurete dare zizere maererano nokusunga kwakaitwa bhuku kanyemba gereza. Takaisunga bhuku nenyaya yekutsvaga constructions pamba pasvika mukugundamupasi peimba yangu yakuva inobvunza kuti ndisabva kuzviziva here abatari zviziva masabhuku Bhuku kanyemba gereza hanzi wakuwanikwa iwe uchivaka parutivi pemba yako. Ichokwadi. Imba yawaivaka parutivi pemba yako imba yako. Yaivakira mwana wangu mukomana. Akura zvakadii? Ari kutena 20 nhasi. Ari kutena 20 nhasi. Ndiwo uri kuvakira imba? Ndikutende mama wangu. Ane mudzimai? Asati ane mudzimai. Saka pakakura zvakadii panzvimbo pakumuvakira? 2 rooms chete. Inzvimbo kana kuti unongovaka imba muyadi? Muyadi mama. Muyadi mako? Komiti yasabhuku nasabhuku vari kuziva here chiitiko chiri kuitika musha? Vanga vasina kunge vaziziva. Hausina kuvazivisa? Chakaitika mambo wangu chekuti ndanga isingagari kuno kuZimbabwe. Saka zvizhinji zvaiitika mumusha ndanga ndisingazizivi. Iwe uri mwana wani magereza? Ndiri mwana wadhadhi. Dhadhi gereza? Iwe bhuku iyoyo. Yes mambo. Imba yarugara wakaivakirwa nani? Imba yangu yandokugara ndakavakirwa namai vangu vachiri vapenyu. Ndiwo akakuvakira? Wanga makore mangani? I think 25, 26. Saka mwana uyu ari kutena 20 years ari kuitei? Mwana uyu ari kushanda nini? Ari kushanda newe? Tikubatsira. Chikonzero chako chokuti umuvakire imba ndechei? Imba yandokugara ine marumu mashoma. Ndine vana vasikana. Ndine 2 rooms. In fact, tongori 2 rooms main house yandokugara. Saka ndine vana vasikana nemwana mukomana. Saka ndakaona kuti vasangane azviite. Saka ndakaita. Imba iri kuvakwa iri kure zvakadii nemba yako? Maybe 15 meters or less. Iwe wakabva South Africa rini iwe? Last year. Munani? June. Wakabva sei kuSouth Africa? Ndakatokwidzwawo nevabereki vangu ndaitorwara. Wakauya kuno ukasvika ubva waite chii? Ubva ndasvikogara ndichiti ndiri kave. Ndakasvikogara kumba ndichichengetwa nevabereki ndiri kave. Iye zvino urikuitei? Zvino ndine kasikuta kandinopota ndichiita. Kasikuta kakabva kupi? Kasikuta ndakatenga. Mari yacho wakaiona? Mari ndine mukomana akandibatsira mazuva andaitambudzika ndiri kuSouth Africa pandasangana naye kuno. Ndamubatsira nepekugara. Waita sei? Ndakamubatsira nepekugara. Ukamubatsira nepekugara? Urani? Ndaingoti munda iyadhi yangu. Yeah? Ndaingoti iyadhi yangu mama wangu. Aiwa hauna yadhiwo? Hauna kana chako chiri pepo? Singaziva ipapo. Ari kupi mukomana uyo wakapa yadhi? Mukomana uyu ari kubasa kwake. Kubasa kwake kupi? Handitozivi kumapurazi kwaanoshanda. Wakapa vanhu vangani? Ndakapa 2 mama wangu.
Wakatengesera vanhu vaviri. Chokwadi. Ndipo wakazowana mari yekutenga skuta. Chokwadi. Imwe yacho mari ndobva wadini? Ndakangogadzira musha wangu mambo. Ari kuvaka takishop ndiani? Ndini ndakatovaka yakatopera. Mari yacho wakavakisa takishop wakaiwana? Ndiyo imwe mari idzodzo kwayakabva. Saka wakatengesa land ndobva watenga skuta bva watenga takishop. Chokwadi mambo. Saka zvinorambika sei kuti imba yauri kuvaka iyi ndeyemumwe munhu wakatengesera stand? Vanouya vanofanira kunge vachizvimirira vega mambo vangu. Ndakubvunza. Vanhu ivavo wakatengesera stand handiri kuvaona panzvimbo ipapo. Chekutanga vadzorere mari dzavo vabve ipapo handiri kuvaona. Saka ndati iwewe wati imba yauri kuvaka ndeyemwana wako ane 20 years. Zvati iwewe mumashure wati wakatengesera vanhu vaviri. Saka zvinorambika sei kuti pauri kuvaka apa uri kuvakira mumwe munhu wakatengesera kabisira? Handiziva kuti ndokupruvhura sei ipapo pazviri nekuti ndozvitori. Sei wakatadza kuextenda imba yako yauri kugara iwewe kuti iite marooms akawanda? Mukomana akandira kugara kure neni. Hazviiti. Mwana ane 20 years anopiwa simba rekuita izvozvo. Inini she wangu ndakatoita mukadzi ndine 18 years. Aiwa, patsika dzedu hatiite izvozvo. Mwana ane 20 years anozopiwa musha wake waanovaka. Enda unoextenda imba yako yauri kugara iwewe. Mwana mukomana umupe room yake ipapo. Ndotenda hangu. Nekuti uko kwauri kuvaka kwako chances hayi kuti uri kuvakira munhu wakatengesera. Ndikupanzwa izvo. Uchiuya iwewe nemusikanzwa chaizvowo. Handisingazivi mambo wangu. Kuvana tete wako unovafurufushirei pamusha penyu? Ana atete vangu ndikapa. Unogara nani pamusha pagereji? Ndogara muyadi mangu. Ndati vanogara pamusha pagereji ndamai nababa. Aunofurufusha ndiani iwewe? Aiwa mambo makaudzwa sirizvo. Handina munhu wakandudza ndakudzwa ndakaudzwa ndiani? Muri kuti kandofurufusha mangu. Ndati kuti makaripoterwa. Handina chandakaripoterwa. Aiwa handina ana tete vandogara navo. Ndinogara ini nevana vangu. Baba vangu Atoni nevakadzi vavo. Vakadzi vavo vari tundu vanogara pamba payo. Ndara anogara neimba yekusasa. Saka handiziva hangu kuti vandatambudza ndevake. No, iwe nyaya dzako dzakatanga pawakabva kuSouth Africa ndobva wasvika kuno kubva watanga kutsvaka mari bva watengesa pamusha. Chokwadi mambo wangu handisi kuramba zvekutengesa ndangoti sezvo ndakangoona kunge musha mese matopedzwa vanhu vachingoita izvozvo. Ndibva ndangoti rega ndingowanawo kuti ndiwanewo pekutangira. Handisi kuramba mhosva. Iwe mhosva yako kwamambo unori pambudzi mbiri iwewe. Yemusikanzwa yako ikuya uchitengesa ivhu mumusha mamambo. Apa pauri kuvaka apa ngapamire kuvaka. Kana pazovakwa unotanga wagutsa mambo nasabhuku wako kuti imba iyoyo iri kuvakirwa ani. Asi ndezvinezvo ndiri kupisa mbudzi yestendi yawakatengesa, mbudzi pastendi yawakatengesa. Ndopa 1 week ndoda mbudzi dzangu mbiri. Ndinokuwedzerawo mazuva mambo handina mari kwanisa kuti ndimubatanidze. Kuwedzerawo mazuva kuti aende kupi? Ndikwanise kuwana mari kuti aende kupi? Dai watotenda kuti maita chanomere mandirerudzira manzwa chichemo changu. Nyaya yako yakanga yakaoma. Unoda kuti awedzerewo mazuva kuti aende kupi? Kana kaita 2 weeks zvadzo ndokwanisa kubatanidza. Musi wa24 January ndipe mbudzi dzangu mbiri. Yo murova ndihosiri wesabhuku wake pandipapo ngaparege kuvakwa. Imamurove ndakazvitaura kare izvo. Hapasi kuvakwa kusvikira agutsa iwewe wesabhuku kuti pari kuvakirwa mwana mukomana ndikugutsa inini mama. Kana tisina kugutsikana apa vako ngapamire pakadaro. Musi wa24 ndipe mbudzi dzangu mbiri. Mazvita. Saina.